madoka mabujata uya no nhau dzanyasi kamuzora chino mwe mwedzi uno wagunyana takuerenga mazuva mazana mana nemakumi mashanu kuhayo jobo zikara andogara mujeri akapfikiwa warume pakaita kunyangariwa ndikai tiringe zviri munhau dzanyasi ipapa papera sarudzoka vanhu vatanda kutoresiwa mhiko dzavo nyasi wamiriri mudare paramende waenda wese kootora mhiko dzavo wakatotora mhiko dzavo ipapo chatenge chichitonakidza kutoti mafene aanga atanga pokare kuita unhu hwavo hwakare ihwohwo kwaive vanhu vakapfeka matai nzipa nyota yoyero unga varika kugopinda mudare paramende nokutoti yeroyo kwai makara obato unobva waita kusaiva tiko wanopfekawo dzitsvuku wanopfeka dzogirini wanopfeka dzobreki dzese ka makara obato kwanditi mapato ese aanawo makara iwayo henokuti zviri kumbotekaira sei asi tiri kuzofara hedu kuti wazopinda wakaita zviri kufanira kuitiwa zvanyasi pakaita kuoma chaiko kudare rokanzuro yeguta roHarare wanga warikowo pokare wachitora mhiko dzavo ikoko makanzura wozanupf kundori nomakanzura anoita mapfumbamwe basi occ wari kuita makumi mashanu chaiwo pabodzi po wese makanzura muguta roHarare wari kuita makumi mashanu noapfumbamwe 59 pachirungu ipapo rikai tirambe takaringa asi chatohwadza kutoti wozanupf wadokerera wari kuita pokare zvawakajaira kuita wauya panzvimbo nokuti manhu occ wanga wauya hawo kupemberera nokuona wanakanzura wavo vatora mhiko dzokuti watande basa wozanupf vauyawo nokombi yavo kwautanda kukupa vanhu ipapo kwautanda kuvhiringidza vanhu ha unobva waita kuona kuti wakomana bato riri nokuita zvokunyirana aiwa rinoita kudeta kuhwewa rute chaiko asi zvisvinuba zvichakuwa pokare toramba takaringa hedu kuti mapurisa ane chaachaita chere asi mapurisa ayo ipapa atoringa kusaiti nokuti paripe kana chibodzi chaicho chavareketa kuti wari kuferifeta kana kuti zvazodini zvese waramba wakanyarara zvavo kuita kunge wasipo nozuro makanzura okubulawayo akanga ari kutora mhiko dzavo wakatosiyira nyaya yacho panzira pokare watumirwa tsamba kuti kwai munhu wese ari kanzura anofanira kuenda kofunzisiwa hukanzura nobazi rinoringa nezvekutongewa kwamatunhu kwaizvozvi zvaizoitiwa kuguta rougweru unobva waona kuti pakaita kuoma munhu wese nyika yese kuuya kwoungana mugweru pakaita kunyangariwa kwaburika masoko okuti bato roccc izvezvi riri mubishi kunhadzirira gwaro ravari kuda kuendesa kusadhaki panoburika zvakaburika kumema kusarudzo sadhak report paichaburika ichiendesiwa wari kuda kubva watorawo mukana ipapo obva waendesawo rawo gwaro rinenge ichiratidza pachena kutoti zviri kumbotekaira sei ipapa wagobatsirwa novamwe wakaita sana freeman chari kuburitsa pachena kutoti zvakaburika musarudzo nozvakaburitsiwa nozeki paripe chekutekaira zvizvinhu ipapo rekai tigozoona kuti kunenge kuchitekaira sei kumberiko asi tiri kuziva hedu kuti kune nyaya mapurisa ozrp nyasi agoreketaiwo kutoti vari kutsvaka promisi mukwananzi pabodzi poona clyde mushozhera pabodzi poona noero munhu wei wese wari vatatu kwai anenge agoziva kuti wari pai pokare akatinyepa kuti tinovabata tikange tavabata tinobva tamupa churu chibodzi chomari yokuamerica $1,000 reward pachirungu ukaona waita kutsvakiwa nemapurisa zvinokupuwa mubhadharo kudarira aiwa wari kutsvaka zvedi wari kutsvaka chaizvo chaizvo rikaitione kuti vanomuboya chere peno paaripo asi ari kutozviziva kuti ari kutsvakiwa wese wari vatatu kudando ticharamba takaringa zvedu kwai mangwana wamunangarwa wati wari kuda kugoisa vanhu vari kuita vateedzeri vemutungamiri wenyika rekai tigoringa kuona kuti mbanani pari kuringirwa kuti wachiwenga vanenge varipo pokare nomumwe wechipiri heno penu vachabenhutsa pokare iye kembo muhadiyu ticharamba takaringa zvedu kuti zvinenge zvichitekaira sei tinenge tichizondokunyepaipo zvinenge zvaburika apawo sangano romakereke Zimbabwe Council of Churches raagoreketa iro kutoti riri kuhwadziwa nozvokuitika munyika pokare kutoti
nyaya dzosarudzo dziri pekutekaidzwa zvino dzakaita kunyangara wakutoti wanhu ngauye waite katomukanyai ipapa tatomirira kuti tione kuti zvine anogashira chere kana kuti zvinoperera papi asi kaho bato roccc wagotoreketa kuti katombokanyai kachakonzeresa kutotiwo ZANU-PF wade pokari kubenuka zvawakange waita pagnu natsvangira ipai rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei tiri kuramba tichiringira kuti zvinhu zvinochinja Douglas Coulter ati natapiwa muchine ripi waatotumirwa tsamba nevabi yavo vari kujobek wojobek society of advocates wari kureketa kutoti zvavakaitiwa zvokusungiwa vachikubiwa pokare nokusungiwa pabasa aazvisvinuba tiri kuramba tichititenda kutoti aiwa wabi yedu muri kumirira nesu ndivo vari kuita zvisvinu ivavo kai tirambe takaringa ipapa tikaringa dzomabhizimusi nyasi upenyu hwaakuenderera mberi nokutinya ka kuhwadza chaiko chaiko ndokwahwaakuita maona ka muendere uri kuita magetsi kubva papera sarudzo magetsi arikuita kutiza kutiza ari kudabawo zvokutamba nokukama nochisahwira nowanhu akatoita kunyangarirwa chaiko kuita kunge aja mashonja mambishi mashonja ari pekufetiwa ndikaitione ipapo kuti zvinopera sei ipapa wozesa pabozipono hurumende paripi ari kureketa kana chinhu kuti sei magetsi ari kuenda zvakadando iyo anga asi kuenda pese apa ha unobva maona kuti sarudzo dzakaita kunyangariwa wendo huno ndikaitoone kuti vanoperera papi ukuwo zera yatoita kutoreketa ipapa kutoti aiwa ipfamai zvenyu tiri kukwidza mutengo wepeturu nodhiziri iyoyo wotengesiwa nemari yekuamerica iyo kwai dhiziri riri kukwira nemasendi anoita gumi noribodzi wemari yekuamerica 11 cents pachirungu kuenda padhora ribodzi nomasendi makumi manomwe anonhanhatu $1.76 pachirungu kubva padhora ribodzi nomasendi makumi matanhatu noshanu $1.65 pachirungu pakaita kunyangariwa apawo peturu kwaiya kuenda padhora ribodzi nomasendi makumi matanhatu noshanu kubva padhora ribodzi nomasendi makumi matanhatu noribodzi $1.65 from $1.61 pachirungu pakatoita kunyangariwa chaiko izvezvi motoita kudzikisa homwe wakomana nokutoti pa umwe anopatekaira notsoka idiwa atadza kuidira peturu yacho iripo iyo inomutonzimbei pakaita kunyangariwa chaiko dzomutambo kwaizvezviwo zifa wari kunhadzirisa kutekaidziwa kwobasa kuzifa wagoti kune vanhu vanosvika gumi vari kufungidziwa kuti ndo wakakwanisa kuwana kunzi vauye kuoita mbvunzo dzokutsvaka basa rokutungamirira nokurayiridza chikwata chewakomana wezimbabwe chobhora rekai tigoona kuti zvinoperera papi iwaya makwai ari kureketeka yaya charamba tichiaringa kuti ane chikwadi chere asi kazhinji mukandoona paita utsi aiwa moto unenge utoripo katiringe dziri kuitika pasi rese kutandira musouth africa kwaburika kuti kwai muridzi akatanda kuvhura chitoro chopick and pay Raymond Ackerman kwai atisiyanga ane makore makumi mapfumbamwe nomairi 92 pachirungu tikuti mweya wache uzoro remurugare rekaiti kuramba zvedu takaringa kuona kwazvinoperera izvozvi tiri pekunyepewa kuti achaikiwa rini kana kuti zvaita sei paribe atinyepa rekaiti kuramba takaringa kusouth africa waari kupinda nawo nenjodonjodo yatiinayo yekusaika kwemagetsi ipapa kubva patanda sondopa wari kundonzi stage 6 varume pakaita aiwa vanoita kukwana hwendo huno ipapa zvinoita kuhwadza nokuti magetsi acho anenge achitoita kuenda maawa mana obenhuka mana obva aenda mamwe mana munoita kukwana ka ipapa vanhu vese vandori bhizi kugara vakaringa pafoni kuti zvachinja chere kana kuti tirikuramba tindorimo panyaka dzamushorepo pari pechisvinu asi tikuramba tichiti dai vaita tusvinu vakomana ava nokuti zvakaita kunyangarirwa izvozvi kuuganda idi kwaratidza kuti hurumende yavamuseveni iri pekana basa nowanhu ipapa kwai kubva gora 2014 chairo wakaziva zvavo kutoti dzimwe nguruve dziri kutengesiwa munyika mo dziri kupuwa mapiritsi okurapa chirwere choHIV antiretroviral aye pai kuti dzisimbe dzifute asi wakabva wanyarara zvavo kuti zii kuita sevasipo varume zvakaita kuoma chaizvo izvozvi kaizvi ndo zvinoita kunyangara kuhwadza tima rakadari unobva waita kusaya kuti riri kubvepiko
chikwata chomumwe aisenza pachipata chokukinya ipapa kwai akatanikiwa pachena no BBC kuti ari kutengesa wana ari kutengesa wapwere kubva muwachiwabira kwabereki mubva muzvipataramo ipapa kwai abatiwa nomhosva saka taakutofara kutoti aiwa iyeyu mbavha iyo anoita zvokuba wana aiwa asungiwa abatiwa nomhosva saka tigoona kuti achapiwa makore mangani dai zvikasaita makore mashoma zvinyatsoite makore masvinu chaiwo anoratidza kuti nyaya yache izvino vanoringa nezvo nyaya dzosarudzo kunigeria vagoreketaiwo kutoti aiwa tinobuyu ndiye akaisiyiwa pachigaro ndiye ari kuramba aripo kwai inonzi nigerian electoral tribunal pakaita kunyangara chaiko rekai tione kuti vanozviita sei panenge pachiri pechimwe chokureketa ka kana vatoreketa kudandi zvinenge zvapera tikaenda kunyika yagabon kwaali bongo akabisiwa pachigaro u kwai ipapa united nations yatuma munhume wayo kuti aite katombo kanyaya inomusoja mukuru pokare nhaiye ari bongo pari kufungidziwa kuti anokona abvumiwa kuti achikwanise kutiza kuenda kopotera kune dzimwe nyika ukaona zvadando zvadhakiwa ka pari becha wanga waita asi rekai tigoona izvodi kuti vanoipedza yakaita sei tiri papo mabuja rekai tigumire pano kwanyasi ipapa muramba muchichengetedzeka wakomana nokutoti zuva remapisira raakuita masikati aya takabva mupfumvuyo kusashamba kwavazhinji kwaizoitisa utsutsa wendo huno kwaakuyadukusa varume pakaita kunyangara tikatamba nomvura zvinoita zvisvino dini wenyu manduwe onhawo.